tauna kumusha akadzokera saka tisuziva kuti kwatachwa chikuru vachi mari saka tasvikawo sekutacho patiuka 5,000 atati 5,000 pale tatisuziva because hakuna kutotitaura kuti kwada chii 5,000 saka papone ichirivhare papone imba yake chii mutauni isuku 5,000 satina asi papone chii nemba inosvika 5,000 ndati itori mutauni ugonosvika naona 30,000 ikatengeswa vachine mutsvake 5,000 mari yangu ndipedze basa rangu ipapo pako ndopatataanoshaya mari tatiri kuti kambobvumirana papakati unotengesa akunobvazorama ndopanoera ini pane nyaya yapasiperi mari pane nyaya yekuti baba wakabvuma here kuti zvinhu izvi anazvo kana kuti ndiye akaita wakabvuma saka tinomoti panoona ndakada kutobvunza vanhu ndichibvunza vamwe ndisingabvunzi muri direct kwakumbira kutaura kuti zvikuitire inyore kuti pamemapindura icho neicho icho neicho ndobva tafamba toenda kuservice time zvamakataura kuti kwatacho makawirirana nazvo kwatacho changanire zvakataurwa sezvizvi kuti tibate urwere hwevana ngatikufambira urwere hwevana hatina kufambira ngozi iri kurwa pamapepa. Mwana wangu ane wana wasikatauri wasikasumuki madown syndrome aya wari wairi ndakafambira kwatasho saka tasho kasvika chiti wareti ndinogona kudini kuwashanda asi mune 5,000 iri tikati hatina 5,000 tikazi mune mota tikati hatina mota wanga wachiti kana musina mari ndinobatira mota ndiitise ndirape wana zvengozi hazvina kutaura pane nyaya ndebe kuti pataurwa panyaya yekuti pamakaenda kwatacho makasvika kwatacho zvikazi ndai motore mbatya dzenyu vanhu vakauya kuno wakatora mbatya kumushande kutaura wakadzoka kwatacho mazodzoka kwatacho ndivo mamusiri kuziva kuti kwakuchitika 5,000 ndivo makachizotaurira kuti paudiwa chii 5,000 kwanzi paudiwa 5,000 5,000 hapana tasvika chizoti tingabatira chii chinoenderana nechii ne5,000 chinhu chakanzi chibatiriro kana chainzi changa chiripo chaikwanisa kutengeseka kuti 5,000 neiri imba iri kunzi imba makapfuma kutengesa muri kwatacho asi mazodzoka kupi kuno ndovabati imba hamuchadii hamuchatengesa asi chandaa kuona manje hamuri kutaura maakuratidza kuti nyaya iyi haisi nyaya ya1 imi muri kuti makabvumira nyaya ya1 asi imwe yacho hamuna kubvuma ndozvamutaura because muri kutaura nyaya yekuti mimi nyaya yamakafambira kwatacho haisi yengozi makafambira nyaya yeurwere yewana 2 wari kurwara ndiyo maaka asi hamunafambira yengozi saka muri kuti zvengozi hamuzvizivi ngozi mukomana ngafa ikanzi hanzi zvakanzi sekurutasha vakati zvakabatwa nabaunguru ndo zviri kukonzera kudonha kwevasikana kubarwa kwezvirema sakuita vanhu kumusha ndo zvinhu zvakabatwa nabaunguru zviri kukonzera matambudziko ese ari mumusha asi inini ndinogona vandiubatanidza kuti mufamataura makati pakafa baba mati pakafa baba wewana apa pakafa baba pakafa baba wewana umwe wacho akatodonha akabudirwa baba achitori pai mumba achitori mumochari akataura ndoda mika narichati akabva ipapo muswe kugohwa kwemata akabudirwa futi akagohwa ega
mbatya. Akati wandisingati wabate mbatya ndiani? Ndibambo ani? Richard nani? Na Mike. Nekuti ndiwo wakandidini? Maburuzo wazototo. Nekuti ndiwo wakandidini? Ndo saka ndozoti inyengana. Inyembiri. Because uipa wakaenda kwa Tashu angasati afa. Angasati. Saka aizoenda kwa Tashu kutsvaga nyaya ngozi yake yarupenyu sei. Meaning kuti zviutaona bambo zviri correct. Kuti chawakaendera kwa Tashu hawana kuendera ngozi. Wakaendera urwere wewana. Because baba uyu hakubuda achinzi makandiuraya. Anga chimbei. Saka kufa kwababa yaimwe nyaya yakazouya after uyu afa. Muruwa. Saka totaura nyaya kuti Vanomauya bwana. Chataura naye Imbomira ndichataura newe. tirikutaura newe. Vanogara vauya. Muruona nyaya dzezveduta kuti yekufa kwemurume inyaya yechitu pane nyaya yekutanga. Nyaya yekutanga wana uruzvarwa wari zvirema, wana wasikatauri, wana wasikaiti sei. Kurwara kwewana ndiyo nyaya yekutanga yakaendwa kwa Tashu. Hapana pandazwa parunzi after murume wavo afa wakazodzoka futi kwa Tashu nyaya yengozi bai. Hapana. Murikona. So what it means is kuti pana baba pane nyaya mbiri dzawari kunemedzerwa. One yekuti zvawakatakura ndo zviri kurwarisa wana, ndiyo yekutanga. Kokuya yechipiri yobva yazi ndiye yakazouraya zviyani munin'ina wake. Because munin'ina ndiye azobuda parikupanika achiti ndaurawa ndiani? Ndimika nani naRichard. Aibva abuda futi parikugwewa mbatya dzake akati vamwe wese ipai, asi Mika naRichard musavape zvangu. Nhaka yese ndobva yakasiwa mumaoko wani? aPeter. Nditendai. Handizvo. Saka inyaya yambiri. Saka isi kutaura tichitsvaga manje kuti tichione kuti imi bambo matiya mukuziya ndikurwariswa kwewana. Asi pakataurwa nemufi anditi after akuigwa alright uyapa munzeya ini bambo ndai kule kuja kuruva sawo baba pawote ndai kule kuja iwe Zachemeba mate, zachemeba. Right. Murume ngaabvaakubharwa murikuona munhu ari kuenda kubura makatarisa mubuya wachibva ndatombisa munhu akutendawo gozwa nakasa kubarwa. Right, taura tizwe ndiwani? Woye ndiwani? Ini ndakaurayiwa ndiRichard. Ndiwani? Anondiziva. Ndiwani? Ndiri mukomo wacho. Ani? Taura zita rako, uzivi zita rako? Bevin. Ani? Ndi Bevin. Uri Bevin? Wakaurayiwa ndiani? NdiRichard. Akakuita sei? Takauya parufu pemunin'ina. Ngasikadura inini. Ngakadoti mwana akatange guwa rake. Tanga guwa kangadeda ndiye angadofa. Sei. Ini ndakafa ndatanga guwa.
watanga govha ati wachifa iwe Ndarumpendo pakwangu ndatomborarama. Ndatotosaona kuti mapesi. ukandikatutaure naye Richard unogona kutaura naye Ngawe. usaite zvehondoba usaite zvehondoba Nekuti anoziva zvakandiuraya. akakuuraya nei Wakadini. Akaendokirindwa hangu tangongorora chiropa. Mufiro kati hamunini wangu. akadini Mufiro kati hamunini wangu ndio muurero akandiita. akadini Wakaita sei. Akandiisa murumo. Maizwa. Akuisa chii. Kundiisa chaiko murumo. Handisumbo. akakuisa chii Akandiisa nyama chaiyo nyama. Nge nyama dzese. Akatondipa nyama ini ndandatorapa nyama yemombe. Vandipa nyama yehuku. Ndaendokiriri. Mazwa. Munini wangu akafaura chiropa. Afonga skeleton ndezvandakaita nini. Richard Changamiro. uri kutaura ndimuningina mukoma David ndiyanawo Ndimukoma. ndimukoma uri kuti ine zvarutaura Zvekutaurwa izvi inini handina umbonazvo munhu wako. uta umbowe uda kuti umbowe kana uri uzi ndawakauraya uda umbowe Wakamba nyama ere? Handina kumpa Saka nyama. uripindura mubvunzo upi? Handina kumpa nyama. uda umbowe Umbowe izi chozodei? Anoda umbowe. Changamire handina kumupa nyama. asi wakamupei Hapana icho ndakambomupa pakuhwara kwake kwese kwaita. asi pairwara mukoma wako wakamboenda ere komuona Handina kuenda. Ndakatinga. sei usina kuenda komuona achirwara Ipapapo handina kuona mukana wekuenda. ngei usina kuenda kuona mukoma wako arwara Mukoma tatisisiri kuchawirirana zvakanaka nenyaya dzengodzi ndiri kukanganisa vanhu upenyu hwavo. okay Saka ndanda kupima hangu kuvhakachirana semunhu anga akatotama kuende kwaHonde isusu tiri pamusha pababa. asi paakafa wakasvika here pako Ndakaenda. sei wakazoenda kumwiga usina kuda kuenda kumunarubeni Ipopapo tanga tisirowirirana namukoma. ngati sei wakazofunga kuenda kumuona afa kumwiga asi ari mupenyu arurwara hauna kuda kukwanisa kuita wakashaya nguva Ipopapo saka uri kuti here iwewe ruwekwe rwemhuri rwakapera nokuti David anga wengo wemhuri havana kupera. saka kana wanga uchipo ruwekwe wakazosvika sei Wakaendere. Ndikayangoenda kakuti ndiende kodini. kuenda kwakaita ndokuenda kwafanira kungoita kuona mukoma wako arwara wosvika ipapo wodzingwa namukoma kuti handisi kuda kuona kana Iyi nyaya yayo Changamire. Alright. Wakaenda parufu wakadzingwa here Ndanga ndiripo ndakazi. ndati wakadzingwa here Ayo handina kudzingwa pa. saka iwe uripo wanga uripo sani manje Ndanga ndiripo semwana wekamashamba. sani Ndiri munina. kuwaningira wake iwe pane mumwe achiri kwere mukuru kwavo Ndini nyakufa ndiri nomutera. Saka ndini saka ndiwa wababa mashamba ndini saka wanga uripo iwe sababa mashamba ndandiripo. Saka endo suto kuti ndiwe kwa. Mati. Yati sei suto ndakaenda kusababa. Bozi ndiwe mu. Mama. Mubvunzoti kana ndakubva ngaudini munhu. akaita sei Ndakuigwa. Ndakuenda magwa mubvunzoti angaudi. ndindu Takumakuva baba mukoma vachengetwa. Wanhu wakamira pakutsvairwa. Sorry?
Hanzi makaitei kumakuva. Kumakuva hapana zvitakaita asi ndakatonenedzewa kumakuva Wanganenedzewa waitei? nemaprofiti. Maprofiti pamakuva? Iyo. Maprofiti pamakuva? Ndizvo ndakazwa, ndiyo patsanangudza yacho yanga iri kuitaurwa kuzi muprofiti wakuona angatore zvendeni ti muzukuru uri muzukuru ndifunga kuti wauya ba ndiona tichidewa akuti aiturikira zvemakomiti muzukuru uya unotomuona boyo uyu mwana wangu zita ndiani mutatsanangura zvaitaurwa nemaprofiti hangasi maprofiti tiri kumakuva vanhu vakati baba avo ndiani inini vandaiti baba vangu zvikati baba avo ataona vachinhonga mudzi paparicherwa guva saka patatoti baba uramba vachingotarwa nyaya dzakawanda ngatitovaseche tiri pamakuva panapa nekuti tikaenda kumba pamwe zvavanenge vachida kuzoita nemudzi iwowo saka patatodaidzana paukama tikati ngativatore tidii titovasecha tobva tavatora baba tobva taenda navo pasaiti tobva tavasecha tikati baba imi muruzi maonekwa mine mudzi matora mudzi papangu unocherwa guva panapa toda kusecha patatovasecha ini ndinomwatsvakatovasecha ndakasecha umwe wekuraiti ndikaona mine pepa rairatidza kunge raraiswa mazuva akatota ijiyo anga acherwa paguva ipa ndikati baba pepa iri rarini zvikanzi pepa iri ndaenda naro kutoileti tikati munoenda kutoileti mumakuva munomera zvikanzi ndaenda kutoileti nekupa kana muchida tiende pandaita toileti tikati kuti tizvipruve ngapaite vanhu vanoenda navo pavaitira toileti pacho obva waenda pabatoonekwa paunoitira toileti zvaenda ndapreswa ndepana tikati mimi munoita tsvina mumushamukuru sei zvikazi ndandachatira asi baba kutomudzi zvakataurwa kuti vanhu mudzi makaona here hatina kuona takaona hanzi mudzi takaona asi takaona mumwe mavo muine pepa rairatidza kuti ranga rakaputirwa something kuzi ranga rine mavhu akatota epa ubazeitira tsvina pamakuva yes yaatsanangura zvakamira sei izwaibamu zapedzera vanhu izwaibamu ndinoramba ndikutaurava musazvipi mhosva baba kana kuzvitongesa kana kuzvitonga chokwadi changamira kana mauya panapa isusu chatoda kana mauya panapa kukubatsirai kuti zvinhu zviite sei zvinake asi kuti zvinhu zvinakika imi munofanira kutaura chii chokwadi chamunoziva ndokuti chii zvinhu zvidi zvivhurike zvese munoona kuti ukataura chokwadika zvinhu zvese zvinongovhurika maproblems ese anodii anopera munobatsirika zvekunyepera kungwarangwarangwara haiwa handizvo because it's an African kuenda kuitira tsvina mumakuva African and on top of that kutoitira tsvina mumakuva muno vanhu vakutosenza mumakuva parikuigwa munhu panotoigwa munhu akambona pachivanhu chedu hazvitauri chii hazvitauri chii ivi nyanguma mapreswa bamwe nyanguma mapreswa muri munhu mukuru wekuti aziva musikana mudiko kuti ndakuzwa manyoka 2 minutes ndatozviitira hamuvhari pamazodzoka muri munhu mukuru wekuti ukasabva kwamutare kusvika marondina wakatsukinya kuti isabude ba musikana mudiki ba zvokuti mungamaita kuti pamberi pavanhu vambatira shuwa ndandapreswa ndikubva maitira svina makuva hazviiti babamwe saka mukuona bamwe zvekutaura munhu ari kutaura webamwe kana muda kuona kuti vanhu varuda kubatsirai sei munhu ari kutaura mwana wani mwana wenyu handiti dai anga ari umwe uyu adai ataura zvekukusapotai nekuti muri chii muri baba wake handiti asi ataura chii chokwadi chakaitika chaakaona ofisi chokwadi ichocho ndo chatikuda kuti muriite sei ibatsirike nemi wacho unoona ndizatoa hapana bambo ukaona munhu aromba handiti ukaona vanhu vakukuziva kuti wakaromba chizoto waita sei wafumuka kana wafumuka ka urombwa watodhenjera zvauri zvadhamu zvaunenge wakatorera urombwa zvatodii zvatochinja dhimomende vanhu vangoziva chete kuti ndo zvauri because vanhu vakugadzirira nzvimbo dzekuzvivhika saka kana watotanga kutovhikwa ka hausina zvakudzoka kwauri
ivi nyangana kuti tukomana turongo karunga tukakwanisa kuti wakomana kwese kwakaipinda tukakwanisa kuona madhoyesa kutanga kudii achibvarwa tinopedzera tusina kwekuenda kana tusina kwekuenda tunodzoka kupi kumba kwako totaura shamwari kwekuenda dii hatisisina saka takutodhira newe manje wozoona mudhara ucharari pamwe pacho ukarara unomuka uri kunze wakaradzikwa kunze pamwe pacho ndomuka ari pamusoro pegomo asi warara mumba kana kuti ukarara mudhara uchikubatwa nehope zva mbama uchikadona hope zikada kuti pichera mbama hatizi zvinhu zvako zvaunonga wakazvitsvagira zvakudzokerera saka toti let's avoid kuti zvikudzokerera chiri kudiwa munomu nemhuri yese yauri kuona including wana wako wakazvaraiwa kuti mudhara ita sei batsirika ubatsire mhuri yese musha uite sei uchene the unfortunate part newe mudhara ndeiyo izvo zviraita ndo hasamusha saka zvinhu zvisi zvonangana futi nani newe saka usakafamba zviri straight mhuri yese yadini yashata munozwa inini ndinonyanya kuimba nemunhu anoti ichi ndochiziva ichi ndakachiita ichi ndochiziva ndakadai apa ndibatsiriwa then tokubatsira mhuri yobatsirika because zvanokutaura mudhara you can't sell a house muziva ndokutaura uyu mwana wanika mwana wenyu ataura kuti baba takaenda zvisho babaka ndichatengesa imba but can you sell a house nenyaya yekuti zvinhu zvauri kuziva mudhara chinhu chawakashandisa unless you are telling me kuti zvinhu zvawangoinazvo zvacho ndo zvakatenga imba iyo zvakutora zvinhu zvavo mayori aiwa umbataka wapiwa nekambani aisiri kuromba uko ndakaita ndiko ndakarombera imba ayo iwe kuromba ukaita wakarombera wakarombera chii kuromba uko ndakaita imwe kuti ndikutaurirei changamire ndekuti muna December takashamisika kuona zviri kudonha kuri kuita wana ndobva ndafamba takapiwawo namba phone number ukazifonerai panamba iyi ndobva ndafona wakaromberei December izvaamunakumbira zveimba ndati zvamakarombera ndizvada kuti kubatsirei izvo ini chandoti mambo ndakapfuma ndakadai ndikapiwa zvakati kadai ndo zvakudii andingamukona izvozvo zvinhu chinibatsirai maybe pane kusaziva kwangu ndo zvakukanganisa chii mhuri then ndokubatsirai ndo zvandikuda chete izvo because izvozvizvi zvichiri nani because vanhu vari kudona ichasvika nguva yekuti kana kuti after every 3 months vanotofa munhu kusvikira wadini mudhara wasara uri wega unozonakidzwa here neupenyu uri kuziva kuti vanhu vese vari kufawa ndini sie munhu apindura mukamunambidza kupindura ka sei apindura changamire kuromba handina kuromba makadi hapana izvo ndakaita saka zvomakaenda kwatasvo makanzi chii kwatasvo kwakangozi toda kurapa wana ava wachirapwa chii chirwere chei wana hawafambi wana makazi watoda kurapwa chiri kuti wasafambe iwe chii chachida kurapwa inini hawana unditaurira ba asi makangozendai motengesa imba badzi murapisi vanhu tasu haana kuti ndautengesa imbaba hembe dzenyu dzakazoya kuti wakumushandi kutaura dzadziri dzei kwazi paprocess yekuti tirape wana ava saka why hembe dzenyu dzisiri dzewaungawambisa hembe dzenyu dzeibatsira why dzenyu chete hembe dzisina kuziga dziri dzatendai kana dzawe why dzakazi dzenyu ndiwe kurapa kwacho kwangati why hembe dzakazi kuti wana wako wanoda hembe dzenyu sei wasina kuzi tendai endai motoresa tendai nekuti inini ndini ndandada inini ndima vadini ndandazi
ndiwe uri kubatwa chinda taura ichona yakanaka ndimi makaita sei ndini ndakabatwa ndopatinogara kuti ndimi makabatwa unoziva chinonzi admission of guilt. Admission of guilt chinoratidza pachiwanhu kuti wabvuma kuti zvinhu zviri kuzvisiva. Handiti pachiwanhu chine chinonzi matenda ndavo, asi pamwe pacho asi matenda ndavo, pamwe pacho unobvumira zvimwe zvinhu kuti zviitike kuratidza kubvuma kwako chinyaya. Effect yekuti makati vanhu endai motora hembe dzangu kumusha, motora dzimwe kutaura, mouya nadzo kwatazwa izvozvo chete izvozvo mucherechedzo yekuti mabvuma chii kuti nyaya yekutaura nezvaanokuziva. Dai mamusingazivi hapana pamaibvumidza vanhu vatora hembe dzenyu dzaitorerwa hembe dzinga mamusikubvumira nazvo. Zvinhu zvakanzi ndemunotora zvekufumba zvababa dzadziri hembe chete kana pakuine zvimwe zvinhu sekurutasho pamusoro wechitanga sekurutasho anoti enda motora hembe netsvimbo yavanhu vanoti hembe momomo munokaya munotora hembe hatizivi zvona zviri kuitika nepoti tsvimbo yacho inonge yaikuita se vandozi endai motora hembe asi ndai netsvimbo imimi zvamakaenda nehembe masvika pasekurutasho hembe dzakazoitwa sei takatodzisa paground pasekurutasho akati pane 5,000 ichitanga kudini saka izvo hembe dziri hembe takawirirana semhuri kuti ngadzigare dzakasunga kutoita kuti utsvaka 5,000 dzakatotsunurwa ipapa dziri wanadzo kumba kutaundi nekumusha wandiwa wanadzo no imimi manje kana muri makadzisunga semhuri akamboenda kudzitora ndiani kutora kushakwa angaine tsvimbo achinongedza hembe muchiunganidza ndibaba tichiti achititora idzi ndiye kozi tsvimbo wakapiwa ndovanokubata tsvimbo. Saka apedza hembe zvakwatasu 5,000 yaramba ndobva azitora kuti mitundu yake pane mutundu watachiisiya kwamutarikati ini ndikatozi nanatete chipapa pahembe kuti patotsvaka mari hembe dzisabatuka tiende kopedzisa saka takazongozwa zi papa watsunura hembe dzi wakudzipfeka waudzipfeka wakaenda kumanga dzatsunura chiripo ndechekuti chamuri kudai muda kubatsirwa kuti zvinhu zviite sei zvifamba, asi chimwe chiripo ndechekuti chinokwanisa kuita handicap munhu aibva ateka advantage inyaya yekuti mari iri kutaura kuti muisungidze zveshuwa 5,000 inokuremerai, asi yakuremerai dambudziko haridi harimiri unoramba richiita sei richienda. Zvava zvakanaka kuti tsvagai mamwe alternative ari chipa. We can assist you kuti zvinhu zviite sei zvioneke zvipazviri zvibude zvipera, because inini chiri kundirwadza baba Richard Richard anomuzwa pamakaramba mwana achibudirwa parugwa hembe dzababa wake hamuna kuramba, mwana baba achiri mumochari mwana achibudirwa anomuzwa pamakadii pamakaramba, zvichibva ipapo hembe dzenyu dzakotorwa ndiri netsvimbo kwasekurutasvo hamuna kuramba, motora hembe dzenyu nadzo Harare hamuna kuramba, modzoka chamakashaya i5,000 dai kuri kuzi makapa tatu 5,000 chii chachida kumboitika naye bambo Richard? hatichazivi kuti urongwa hwacho kuti aida kundibata kuti zvigadzirwe. Imimi makazi natasvo endai motora hembe dzina mauya nadzo ndo dzatichashandisa kugadzira kuti vanhu vadii ite zvakanaka. Hembe mauya nadzo kuchinzi chindipai 5,000 ndichigadzise chii nyaya kuzi hembe dzachi dzako. Ndosaka ndikubvunza ini kuti dai 5,000 yakabuda chii chachoda kuitika pahemba? kuchida kurapwa handisi kuchirapwa kushandisa hembe dzenyu imimi musiri kubvumira nazvo. ndidorere ipo papo
ndati kurapa wana nehembe dzenyu imimi musiri kubvumirana nazvo. ndati kubvumirana nazvo. akapora ndozvekutaura kana mami kubvumirana nazvo zvakutaura kuti zvese zvatakubvunzana zvokuti mudhara wakaromba here nechii hazvisina basa because nyaya kana matobvumirana kuti mamubvumirana kuti wana urapike hembe dzenyu ndo dzaifanira kushanda, it means kuti indirectly mamusiri kuti mamubvuma kuti you are responsible. nyaya ndingoiziva. Yes, saka isuti haungoti vavubvamo nyaya munoiziva simuda kudini, muda kubatsirwa. Andizve ndizoka ndachaikubvuma pachena kuti baba wabatsirike hachadi kuudza zvakawanda mazuva zvataura Musure chini. kuti gasadzose nyaya kupi handi munabvuma tiri kuti baba wati yes nyaya ndinoiziva zvaudini kandibatsiri zvatura saka ndoza kuti pane zvimwe zvimwe zvamuda kuedza pane zvataura. Pane zvinhu It's okay. musure changa ndiri pamaikonda. Ndazwa pabuda zita rangu kuti kwazi inini ndakabatsira mwana wakabuda achiti ndakabatsirwa namunyika, ndakaurayiwa namunyika, ndikatorwa mapatsi angu akaendaiswa kuMozambique kune munhu yaitamba naye. Hapana unyasa kundijekera, toti pandijekera nyasa kunzwisisa. Right, izvo zvatinoita manje handingamboona kuti nyaya inyaya yawani nyaya yemika naRichard inyaya chii inyaya yawani because dzese dziri kubuda dzichitaura chii pamunhu chii. So zvamuri kuda imi muri kuda mubatsiri handiti anokwanisa anoseparata nyaya idzi dziri ngani dziri two kuti iyo mira iri chii yega iyo mira iri chii yega iyo yoitwa zvayada kuti iite sei ido iyo yoitwa zvayada kudii iyo zvayada kuti nyaya dzokuzadii dzapera kuti mudzibatanidze dziri two hadzidii hadzibatani muri kuziva iri vangomika. Saka imimi uya kudiwa muchikunzei mukudzeta right. Saka ndingati chingomira ipanze just maminutes zoti mwana yes Someone iri kuti inyaya yengozi nditi kuti tine dzimwe mukoma uyu handisimusapota munhu inogona anga akaita zvinhu zvake itimusapotini but tiri kusiya imwe ngozi isiri kutaurwa nezvayo iri mumba. no ndozvandiri kutaura manje kuti bamunyika makudini makutaura manje handingambora ini ndozvandoda ine openness yakadai ndiyo yandii kuti kana toti ngatisove zvinhu zviri muchii zviri mumwe handisika kana paine chiri kuzivikanwa kuti pane chakati nechakati zvese ngaziuye apa zvinozvadii because hazvibatsiri kuti muri kugadzisa nyaya dzewana pamapedza kugadzisa nyaya dzewana pamuri kudzoka kumba urubva asvika mumasvika akakumiyaro magadzisa dzewamwe koyangu handambora motanga kudii futi motanga kudzoka futi handisi. Saka ini kana mune nyaya dzamutoziva handisi ndo mukana wacho kuti dzese dzibva dzimubva matotaurwa marongerwa nyaya yakadai pamusoro panapa yes ini ndositenda ndi 1 million hours zvomuri kutaura nezvakataura ichokwadi izvozvo. Saka zvakaitika ndezvekuti zvakaitika ndezvekuti taunganidzana nyaya yatombotambwa baba ava wakazoenda kumuprofiti wavo tikaunganidzana futi mumba baba wabva wataura kuti nyaya iyi anoziva nemuprofiti mandiwanza aibva ati baba ndimi makaita zviro izvi akatanga kuenda ari ega taunganidzana iye bva aenda ari kuti ndigadzirire zviro izvi zvisadzikana nei newamwe akazvifonera mwana wacho zvaoma avo zvaoma manje ndipo takazoti ngatiite kanzatu tiende kutora muprofiti auye muno ndikabvisa $100 tese takaungana zvikataurwa kuzi baba ndimi makauraya munhu makapiwa hanzu yamakapiwa muri kukambani ndiyo yari kudambura vanhu wese zvikanzi sumuka utaure kuna vanhu wese tata vaungana wese vakasumuka vakataura kazi iwewe kutaura inini kazi iwewe ndo wanga uda kudini kutofa wakanyanya kungwarisa inini tirimo tese
Saka nhau yanga rungarangara hake yanga rungarangara. Baba vanobva zvese wakangwara. Ato pakaiswa Simon pakanyorwa Simon izvi akabva futi kwaMandoanza. Mandoanza Simon. Ndirongere nyaya isabude baya kwachangamira. Aibva adonha. Utone mushonga baya. Adonha akafonera futi mwana wake. Mwana wacho akati kwete zvipedzei. Mandoanza akati shamata kuenda umbeyo yoitamba naye. Mandoanza wacho mwana uri hapo. Hapo. Mazia sio hapo. Izvo zvizi akadonha apa paseka. KwaMandoanza kapinguko. Mazia sei mabuda. Ndatenda muchangamira. No, zvatakwa zvabita. Kana nyenga itangwa naMandoanza. Mandoanza anokwanisa kutopedza chii? Yeah. Saka tokwanisa kuita izvo. Tokwanisa kutomudaidza Mandoanza weipanapo izvo. Abva aipedzera nyaya yacho panapo. Kana kuti kana paiti pamuremera Ubatsirwa. masabhu atoripo. I don't know. Pamusoro changa. Iye aiti Mandoanza aka. Ifriend yangu. Saka ndipo tisu chazonyatsoziva kuti zvakamira sei. Kana kaputaura vakauraya haisi udakutora chokwadi. Iwe kuti ukwanisha mwari yako. Kwanisha mwari ndokutaura chokwadi kuti good friend kutaura chokwadi. Hatizo. Saka ndiri chise mirai panzeni. Nija tonoti tubatsira semsa kama ine. Iyo funa kumona wako eno kona.